President Chiwenga appears very sincere in his war against corruption in Uganda and past events have demonstrated this time and again. As others have said, I do not believe that. He's just making noise. General Chiwenga is a doer, and in the following threads, I will mention why. Sana mashoko anobuda panapa aiwa ationa majara just anoyachiti vipi kosa anochwenga vazomuita noise chete but unyatsoonekwa kunzi anonyatsoexecuta his task and vipi kosa anochwenga is serious and he is sincere in this fight yaari kuita against Uganda in corruption. Nzana bena mareasons ari kuuya panapa achisapotewa namajarajaros achiti aiwa vipi kosa anochwenga vazomuita rozha chete. Don't subscribe or like or turn the bell icon. Panapa anouya panguva ino achisapota achiti vipi kosa anochwenga is a doer. Panapa anopinda achiti show this evidence that in 2020 Chiwenga ordered an operation in which Henry Tarushwaya was arrested at Robert Mugabe International Airport after she was caught trying to smuggle gold bars weighing 60 kgs to Dubai. Guess who ordered her release? It was Edi Mnangagwa. Anoposta this posta mukwananganzi Henry Tarushwaya acquitted of bribery in US 330,000 gold smuggle case. This is the first evidence. The other one, Yamurkona, Nobdani questions in 2024. Chiwenga also ordered the arrest of money changers, gang leader Nevo Muchangwa, for contravening the Exchange Control Act. And guess who released him from prison? It was Mnangagwa again. It's publicly confirmed by Christopher Muchangwa at a ZANU-PF press conference. Yomashkonaito kopanapa aiwa na majara jezo chiti aiwa general musangotamba navo kana kuatora zvedambe. Murume uya ndiye murume anonyatsokuda chizvarwa nyika yeZimbabwe. Vanhu vanga mushowa less support, but people must remember kuti muna 2017 akauya zvekare akaratidza kuti asi munhu ane power hungry, munhu akanyatsokuuya akati aiwa ndakuda kubvisa this long lasting leader anga aripo timbozamawo zvimwe, achifunga kuti aiwa these guys vachauya vachiita operation restore legacy vagodzodza zvinhu zvese zvakanaka, but panguva ino tinoona kuti aiwa matables akazongotenwa against him. Now they want to sideline him. Now adzoka zvekare general ava stand against Uganda and corruption. Tudze mafunguro enyu moti kudi pamusoro pechiitiko ichi. Nakomment section medu mafunguro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.